Sangana pano pa chirongwa let's talk correction. Vamukoma vandinavo makadikonfirm. Chibungaladiwa. Ramunonzani studies Ramunonzi tinafunisi. Tinafumakunisi. Muna makore mangani? 23. 23. Makapina mukati mune mhosva yechi. Yekuba kopa. Kopa. Makaiba kupi? Makaiba pasera. Muno mtown. Unganditsanangurirawo kuti zvakaitika rini kuti mhosva ikaparika sei? Vane 5 months right? 5. Only 5 months right? Kutoka katika mhosva hivi. Para shule wangu tichida kuwa na mrengo wa mhosva. Eleza bila mhosva kwa gute. Ungata ndasangana kuti ndakasangana re. Ndora katanga unizisa zvimba kopera. Ila kaenda pasira unipata zinopata kopa. Zvataichengesa kudhiri market. Taitengesa kudhiri market chivatapuwa mari. Tapuwa mari chivatazoba mushure mekunge tatengesa kopa ya. Ina TV ndio akatibata. Vati internet CIG. Vata zoenda chifumi. Takanota kuna sero chifumi kazvata. Vataenda kukoti chifume. Fumu vataenda kukoti. Pananotongwa nipanakanopuwa mutongo wangu we10 years. Vanhanzi ndanogara ujere kwe 10 years. Sawa ndipo wachipara mhosva yakadai mushure me5 years. Sana kwe? Ndokuparika kwaita mhosva yandakapara. Sojingwa ndendini mukati. Saka imi pemakazobatwa muchiba paseri apo muno mtown. Kakari kekutanga here muchiba macables aya? Kazi kekutanga. Hanzi anoshandei? Kwa anotenga here mudhiri market. Saka pemakamachengesa makawana mari? Akaona 350. 350. Makapara mhosva imi makaminani. Navo vakasungwa? Vakasungwa asi vakanzi vana vadoko vakasungunuka. Saka imi ndimega makazosara. Pavaine makore mangana? 17. Uyo makasangana naye akakudzidzisai kuti inobviswa sei uyu cable iyi makamuona? Akamuona mustreet. Angosangana nemi? Akati kudii? Takasangana aibva andibvunza kuti unobvepi ndamusanangura ndobva kwagute. Aibva anditi unoita nezvemuno ndikati ndandaya muno ndichida kuenda kuPenhalongo. Ndakazi kunosvika kuenda bivi. Saka munhu yakakudzidzisa iyu akabatwa here ari? Akabatwa akaregedzwa mukoti akanzi aende kutora muChipinge. Saka imimi makazobatwa mushure menguva yakareba sei pemanga mama pacho nepemakazozo? Akabatwa after 2 weeks. Makanzwa sei nezvazvo? Manzi mimi makugara mugere 10 years. Apa mari yacho mamatoishandisa here? Tatoishandisa imi takusina. Saka zvangobatai sei makunzi makugara mugere 10 years? Kuti kana zvaizvo vashungurudzi zvikuru. Ko vabereki vakati kudii? Havasi kutoziva. Havasi kuziva sei? Phone number handizivi nemusoro. Dzakaenda nefoni yakabiwa. Saka ivo izvezvizvi makabva kumba muchiti muripi? Vari kuti muripi? Vari kuziva kuti muChipinge. Magambune. Havasi tomboziva kuti makasungwa? Havasi kuziva kuti mutori ne10 years muri muno? Havasi kuziva. Kunani kumba? Kuna mai nambuya. Nevanin'ina. Nevanin'ina ndimi wokutanga. Saka izvizvi kana mbuya namai vakateerera? Vari ndoda kuvazivisa kuti ndinokusunga. Ndinovaudza kuti ndakatonga makore akati ogara muZvirongo. Makapiwa mutongo wakamira 10 years. 10 years. Saka izvizvi magarango yakareba 4 months. 4 months.